Watete, taure zvizere kuti nyaya yenyama yakunze panapo yakamira sei. Alright, ndinokutendai. Nyangu yakamira yakadai oso. Inini mai angu nababa wangu wakarambana nechitori mwana mudiki. Wakarambana kudaro mama wangu wakabva kuzoshaika. Apa wakasheka ndaa grade 5. Wakarambana nababa wangu ndanichitori ne 5 years. Ndaa grade 5 ndipo kazoshaikawo mai wangu. Ndati kurei kurei ndakasheka mai wangu ndakatanga kugara nambuya mai wangu. Ndichigara nambuya kudaro. Da form 2 baba ndipo wakandwani baba wakabva shaika. Ndichingogara kudaro baba washaika. Ndipo ndakatanga kugara nehanzvadzi yani nehanzvadzi yamai wangu. Ndichigara nehanzvadzi yamai wangu kudaro muna ndaishushwa ndaishungurudzwa zvokuti kana form 4 anozodii handina kuzopedza. Hanzvadzi yamai wangu sekuru wangu aindishungurudza. Haa kusvika ndaregei nditsvage basa ndatsvaga basa ndamboti shande shandei. Haa pabasa paivo ndakanga kutadza kupiwa mari ndaisingachapiwa. Haa zvandinetsa. Kana neimwe shamwari yangu yaitogara chi yaitogara ikoko kudhuze nekumarani kwandaishanda. Ndobva shamwari yangu vatiti ah iwe ukaona munhu uchiona uri kushanda asikukupa mari. Uye hako mbofanira kugara pamba pangu uchitsvaga chi uchitsvaga zvekuita. Takataura kuti waita hako. Ndokuzobva wakandakaita pamba pandaishanda payapa. Pandinoenda kunogara neshamwari yangu. Kugara neshamwari yangu shamwari yangu ndobva vatiti ah ino unosvika rini uchindodini uchindogara. Usina kana chinyi usina kana chinzvounacho. Ndiko unongoitawo chimwe ngatimboende kupi. Ngatimboende kumabhawa kumbopedza stress pose ndanda ne stress yekuti saka ndichazodii mbozi basa ipo varara kuchitonetsa kuona ndanisingachatombonichi asingachaoni basa masara rakunetsa kanzi ah iwo zvoto stress tukono ichazodini ichazotokuuraya ndande kubhawa umbodini umbotandira pose shamwari yangu yaita zvekuno mabhawa ichitengesa ma night club ichiita se ndane mabhawa odini hombo umwe hako chimbodii chimbobvisa stress inorait muva tatinda paipa asvika zvishuwawo kubhawa kwainakidza ndikunyepa. Waitona wakadzi waitamba wachiita sewo varume waidini. Saka pakangoti ndakatomira neshamwari yangu paipa. Katosvika umwe murume akutondera handepo wadii. Imari short time ndipo ndakatomutuka murume ndikati ah iwe ndikwanira. Uri kuona ndiri munhu short time here. Shamwari yangu ndipo kati iwe munhu anzwara hatotuku ndochi ndotori mari yacho. Upenyu unogona kutochinja neizvozvi. Iwe ungarwadza nekuti short time watorana nemunhu watopiwa chi watopiwa mari yako. Chii chinorwadza ipapo? Hapana kana chinomborwadza. 2 minutes kugagaga madhiri watodi watopedza. Ndokurira mutauni ndochiwaisa tosangota hanisa uri kuona uri kurarama kudai wazvi wari kuzvigona vamwe vato nedzimba umwe ane chii vachingoita izvozvo ndakaora iti zvakanaka ndopa ndakatozoti time time pakapasvika futi umwe murume akutondidaidza uya pano kubva ndatenda pane murume sekei short time mari ndikati nini handizvizivi shamwari yangu ndopainge azondiudza kuti short time 5 ukati $5 zvatopedza sazotora kuona iti bhozi wamwe anozokutsvuka tora $5 ndakaora iti zvishuwa ndakatotora nemurume akaupinda nemota make sekei ah autoratese kutopiwa $5 yangu hatinombopedza kana nguva ndatopiwa $5 yangu ndotodzoka ah ndatotora shamwari yangu ah ndiri autondiudzarira radini ndatobudirira apo kubva ipapo mangwana chinanda kutodii nanda kuti nabozi nanda kutongana nechi kamari kangu shamwari yangu kana wanewo kamari unopoto unongo wakuchitsvagawo chinyi imba yekuti unga uchigara wakuzviitira zvinhu zvako usina anodini anokubvunza zvekuti kana ukafunga kuti madhiri ako padhini hapana anodii anokuramidza ah inorait. Ndopo ndakatoti after mwedzi uchingopera zveshuwa mari ndaanda nayo. Ndopo ndakatoti asha ndakudi ndakutsvaga imba. Shamwari yangu zveshuwa akatondibatsira tsvaga chi tsvaga imba. Ndatsvaga imba yangu ndakutogara paipa ndakutodi ndakutunocha. Ah papa wayo umwe mukomana zvekuti vamwe waitiwo homwe kaiwa ini pandaitanga ndainzi unoshasa protect. Akazouya umwe mufesa ngatori musvikanisa ini ndiri kungokumbura kuti totodi tiite zvakadaro zvisina protection. Taita zvakadaro ndokupa $20. Ndokuti ndakabva ndangokakureta $20 ya ndikati ah no problem. Ndopa ndakabva ndaita chi ndarara naye murume aya. Ah zvishuwa ndakarara naye kudodai ha murume anga asingapedzi zvishuwa. Ah kudodai vhazodi vhazopedza ake. 20 ha ndakaishandira zvekuti nanhasi ndongorama chingo zvifungo kuti asi $20 ya ndakaishandira. Murume abva atoenda paipa. Ah mangwana ndobva auya futi. Murume anga angoramba chi everyday. The same person here. Ehe. Kudodai vandati zvita nhumbu. Ah nhumbu nhumbu ndochitinde yani because murume uyu aingouya but aiziya basa randaidi randaita saka ndakatodzonzwisa kuti saka nhumbu mamusina wabayiwa here man apa nandisina wabayiwa baba saimi pamaizviita maifunga kuti zvinozoperera papi musina wabayiwa kungoti pakatanga kuya murume apa ndainya kushandisa maprotection pakazotanga kuya murume uyu anombozvifungira kuti ndingatoita chi ndingatoita nhumbu panguva yacho takangofunga kuti pamwe zvinhu zvematuminetsi hapana chinodi hapana chinoitika. Ah kusvika ndatozozvara mwana wangu zvishuwo ndaingoenda kumashort time yangu nenhumbu yangu kuzinanisina murume wangu asikachanyanyi futi kudini kubatikira
Endi pakaenda kuzobatikira kumudzo nhumbunde yako akaramba kati ini ndoziya sei nhumbunde yako because ini ndakaita zvokushana newe saka nei uri kundiri nhumbunde yako ndataurati hapana chakatira murume anga kutondiharasa kutondipopotera ndataurati hapana chakashata ndodii ndochengeta hangu mwana wacho ndakambodawo dzama kubvisa nhumbu asi yakadii yakaramba kwotozochengeta mwana wangu svika atodii mwana wangu ndatozvara paya paya ndakutomusiya uchi ndakutomusiya akomba ipapo ndandachizongwarira mani kozi kundisati pandakaita nhumbu apa pambacho vamwe varume aindisotsa zvokuti waita ukauya woraneyo chindipa mari yacho haachakupa kuti udo kuti ndikupe mari yei chii chandabhenefita ipapo chaudo kuti ndidi ndikupire mari yechi akutondisvisisa zvidondoro ndotopesa ndototiza kuti ndingarohwa pano ndikadii ndikakwarira mahara umwe auya otosiya ato kana atoya kumba kozi pananda kuroja vamwe aiuya kumba aiya kumba umwe munhu aigona kutobuda nechinhu pane ndakatobudirwa 2 mafoni munhu achiuya oraneyo osiya $5 otoba foni pambacho aigona kutokupa $5 yacho namari yacho akupa okubira futi mari yacho zoona neimwe mari yawanga watomboshandira kumashure kwaudi hausisii saka apa ndandachizongwarira manje bekause ndandakuzoti wanhu wandozvawari imbavha dzinoyanga dzakanaka dzichida kubira futi dzakutsotsa dzisiye dzakutsotsa haa ndakabva ndachizongwarira kubva ipapo nanhasi handinozombobvira ndambopusa futi ndaya kutozoti mari yangu ndichinge ndapuwa mari yangu ndinoisa pakati pakabata pekuti munhu atombodi haatombosvikiri even foni chai chai ndichiita short time yangu foni yangu inenge itori paganda pandiri ndo painenge iri nanhasi ndozvindoupenyu hwandiri kudi ndoupenyu hwandiri kurara pane pazvinomboomawo pekuti kune kuchitonhora kuchinayanaya vanhu vakaona nenge vasinganyanyi kudi vasinganyanyi kufamba zvekuti ukaenda kumabhawawo kune kuna vanhu vashoma ukafambawo masiti mune muna vanhu vashoma zvokuti unotozvipedzisira wakutoti mapondo kana dhora nekuti unongova utaona kuti zvitori nani ndizototi mangwana makuse ndomuka ndichitenga chingwa kana kudiwo unenge uine kadhora pane kubvura kutoshaya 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 saka ndo upenyu hwendiri kurarama mazuva anaya saka imimi mune here machallenges emunosangana nawo sekuti zvikwanisiro zvinodiwa pakushandisa kuti mukwanise kunge muchiatrakta munhu waruma warume zvatinoita ndezvekuti zvatinoita ndezvekuti tinenge takatopfeka hembe dzekubasa chaidzo makwanzotisanangurawo kuti hembe idzodzi dzakamira sei hembe dzatinopfeka tiri kubasa tinopfeka mini yekuti inenge ichisvika munomo yakangovhara mbijana magadzi kwayo inenge ikavhara mbijana ndo mapfekero atinenge takaita kana kuti unogona kupfeka gauni zvekuti unonge wakapfeka rekuti ukangoonawo especially vanhu vanenge vane motoka munhu akasvika akanga ari nanga pauri ukangovhura gauni kudai anonyatsoona zvese zvaudi zvese zvauri saka bhodhi yako isanenge achiona saka ipavo mukati unenge usitomboona kana chinhu unenge usina kana hembe saka umwe anenge akokufarira obva atodii obva atoya pauri bekause apa unonge wakatoshama usina kana chinhu gauni ndorega runonge wakaita sei raunonge wakapfeka saka ikokoko panhengo dzemunosangana nadzo mungakwanisa kutitaura kuti dzakamira sei kana kuti musati mataura type yenhengo idzo imimi pari zvino marara navanhu vanosvika kuchi vanhu vandarara nawoka vanotodarika 200 navanodarika ipo papo ndo pataura kuti muchitsitsananguro wekuti panhengo dzikuru kaya type yo dzakadii oraiti panhengo apaka zvandakasangana nazvo hangu haa ndakasangana shuwa nedzakati wandei ende paya patinonzwa kuti vanhu varume vakakufanana hapana chakambosiyana aiwa varume havana kufanana varume vakatosiyana nekuri chaiko kozvinogona kusangana neumwe munhu wekuti une ino yakareba yakakora zvekuti unotoshaya kuziva kutoti yei zinhu iri ndori rinopinda pai but unozongotiwo sebasa hauna zvekuita uri kutoda mari wotodini wotozongoriska yotodini wotorara naye munhu wacho umwe unogona kumuona aine futi shuwa yakadai kureba iri tete zvekuti unotiwo but ibasa futiasiwanikadora vanowanikwa hereko yes ivavo tinosangana futi nawo neumwe wekuti anongoti achitoti pinde wotodini obva atopedza tinosangana nawo vanhu vakadaro saka imimi makamboroorwa ehe handina kuroorwa infact ndakazongoitiswawo mwana orit ndiroda kubvunza pekuti pataipe yenhengo dzese dzamasangana nadzo yemakarumbidza kuti ataipe iya chero munhu indogona kungomupa pachena inondiitira taipe yenhengo yake munhu iye orit ndeyekuti munhu ari pakati nepakati haasi munhu wekuti ane yakanyatsa kukura sitereke zvokuti yakakora zvekuti unotorwadziwa ichipinda ndiroda kuti munditaurire ndezvekuti musiyano kana musiyano wenhengo yakachecheuka neisika makambosangana nazvo rikosada kuti munditsanangurire yega yega kuti iyi yakadai muchizonditaurira yamunoprefera orit
Mumbotanga manditaurira kuti yakadai yakadai muzondarira kuti munoprefer ine. All right. Especially vanenge vakachechozwa avo. Va yavo inonyatsa kuita. Inonyatsa kuzika kuti aiwa. Then kuti unenge ari kumbovhurawo dzimwe dzine dzichitonakidza pamupacho. But zvimwe unenge wazongoitirawo kuti ndezvebasa zvakungodipanda neaction yemunhu unotoona kuti anenge achigonawo zvakaita sei. Saka mimi muri kutaura kuti mimi munofarira yakachechewa. Ehe, ndoyandingafarira hangu kumunhu wangu. Ndoyandinofarira. Saka tomboita kuti paipa pemimi sevanhu vechikadzi pepunonzi muri kumboenda kumanguva dzenyu dzepamwedzi, munozvifambisa sei nemabasa enyu? Munokanda zombo pasi here kana kuti munotoita plani yekuti muende zvakadaro? Zvatinoita ndezvekuti pamwe pacho unenge uchitonoti kamuba hamuna kana mwedzi wakupera renda padi, mari renda hauna pamwe wangoshandisa shandisawo. Tinototi unogona kumwa kana mapiritsi ekustopa ekustopa ropa kana kutoshandisa cotton chaiyo. Zvekutoti iwe unonga watotora cotton ubva waisa muchivhoisa kuzasi kubva wapfeka zicotton rako. Zvekuti munhu atombofaniri kuzviona kana kuzvisiwa ndozvadi ndozvaita. Hauchatori wanhu wekuti uri kuvhoita upungwe naye. Zvekuti anozokasikira kuzviona. Ipapa mune muchingorova mashoti. Unonga uchitongorova shoti taimu munhu atoya utoita utodini utobuda utobaya. Kana ndadombochinja cotton rangu ndochinja umachidini umachiuya. Kana wazoonewe night manje anogonozokasika kuzviona kuti ndozvidi. Kuna vamwe vanotaura kuti hanzi tiri kuitawo machallenges ekuti kune varume vanouya kuzotidamburira zvidziviriro. Makambosangana nazvo here? Hanzi zvinonyanya kuitwa kune vaya vari kutanga kumira pamutsetse vasati vane experience va? Aha, vanozviita zveshokwadi especially uchangotanga. Sekuti munenge makeshana ka moenda kana kuti murumha maenda. Taimu ari kuti iwe ubvise hembe iyo bhati mira hako ndipfeke obva agara atodi. Hameno zvaanoita kako paunozodai. Andoziva kuti anozisaropedza ratsemuka. Ehe, varume vakadaro chokwadi tinosangana navo ende unonyatsotona especially uchangotanga ka munhu anenge achitoona kuti munhu acharakapusa hapana zvati akudi hapana zvaakutoziya. Munhu anotobora kondomu raanenge akapfeka kutobora kungodoitira iwo chii kudongoitira iwo kutsiya. Zvekuti pamwe pacho unotozoona kuti kwenini ndandakapfeka protect but ezve ndaita siki zvafamba sei. Ivo ndo vanhu ivavo ndo vanenge vachidini ndo vanenge vachikonzeresa ivavo. Asi makazvitarisa imimi semunhu wechirume pamwe munhu wechirume anenge asitomborina kana chirwere but imimi asi kuziya status yenyu asi iye achida bonde rakadaro imi munotifunga kuti vanhu vakadaro wai vachidaro pfungwa dzavo dzakamira sei? Iye haana chirwere asi haasi kuziva kuti imimi status yenyu yakamira sei asi haasi kuda kudziva. Munhu wakadaro unongochiona maybe anenge anakirwa hake nezvaunenge uri kana handiziyi hangu kuti vanhu ipapapo varume unenge vachifungei asi varume vakawanda ndozvavanotoita. Zvekutoti even umwe ukati munyepera chaiko kuti inini ndine chirwereka anongoti hazvina basa ndiri kungoda zvakadaro. Saka maybe ifeeling yake anenge achingonzwa kuti ai ndiri kungonzwa kudoisa mupostori. Oraiti. Kurova kuti nhasi maona munhu ikoko kanoti shamarika ndauda kuti uchisiye zvinhu izvi utendeuke ndauda kukurora munozvitambira sei? Haa inini izvozvo handichazvigamuchiri parizvino. Otherwise dazvichiri kumashure kusa ndanyatsokujaira basa erika. Handaibvuma but izvozvi zvaandichabvumi bhosi ndajaira kuzvibatira mari yangu kuti pakunoiedza. Iye anenge akutorese munhu wechikadzi uchiti shamari ndine mashops ndiroda kuti ungochimaneja mashops mari iyoyoyo ungochidi uchiita mari iyoyoyo ndine zvinhu zvangu ndiroda kuti usiye basa iri uite wangu handichadi kusangana nevanhu vakawanda wanda. Haa inini papa panonditi nhetse because hamukwanisi. Haa handikwanisi. Ndichitoda mari yangu yandinongomaneja ndega. Kana vari vanhu vangu vanangofunga nhasi ndiri kumboda ndini. Kana a munhu wani manje ichi panonditiremerei. Aiwa imi makanaka mabuda nepachena. Shoko renyu rekupedzisira tichioneka vateereri. Shoko rangu nderekupedzisira nderekungoti basa ratinoita iri rakaoma rinorwadza. Asi nenyaya yekusituation ndine tisina zvekuita. Unenge usina kana chekuita chekuti unofunga ukaenda kubasa kana kuti ufunge kuti house girl. Mwana wangu anochengetwa nani? Hapana anozodi, hapana anozomuchengeta. Dai mai vangu anga ariko ndaitwa munhu ndinopa mai vangu ndichimupa but hapana. But kune vana vechidiki vari kukura izvozvizvi harisi ari basa riri raiti because ibasa rinorwadza rinotonga rakariri easy but ibasa rinorwadza. Saka munhu ukangokwanisa kuzvoendera chikoro uchidzidza uzongoitawo zvinhu zvako zvisinei nekuti uchazombotonwa nechando uchinyengerera murume kuti chi uya timboite short time kana uchambozosangana netsaona uchambozorohwa uchabirwa uchaita sei. Saka ukangodzidza ukangozviitira zvinhu zvako zvakanaka
isusu takatopindwa mubasa iri kubudza kwesituation saka kuno vanoma situation akadai needuka chitori nani kuramba chitongo tsvaga rimwe basa kana ukaona munhu ari kuudza kuti shamwari ngatidai aiwo ukaona kuti zvandiri kuudzwa zvandizi kugoneka gara watosiyana nazvo wotsvaga zviri nani aiwa vatete ndokutenda kunge manga mauya pano vadiwa vateereri ndo nyaya iri secret yatanga tinayo yatauya kuudzwa panapa ndichingoti aiwa musakangana kulaika kusubscribe nekushare nekuti nyaya dzakadai nedzimwe dzichange dzichiuya tatenda.